15 February 2025 ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Kana uchinge watondiona kudai so chibva uziva kuti hazvina kumira zvakanaka, uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now izvezvi kuitira kuti vaboikane, kozi vakasaboikana nyika yacho hainake. Saka vakaboikana vanofanira kubva vabva futi. We are sick and tired of this nonsense. Nasi ndiri kusangana nenyaya panapa iyi. United Kingdom Investigative Unit WIDAGAP has made sensational claims that Zimbabwe's much feared Central Intelligence Organization CIO considered eliminating opposition leader Nelson Chamisa in 2020, then have it blame on COVID-19. Vainzi vaida kuuraya Chamisa vobva vati iCovid-19. Ndonyaya iri kubuda ukaenda paWIDAGAP. I think nyaya yakaswera ichitenderera nezuro. Ini zvangu dzimwe nyaya handichadi kuti ndikurumidze kunyadzitaura because ndakaona kuti vanhu vane problem kuti saka uri kunyeba, saka mumiro timbotanga yapinda muwani tozouya tochitaura nezvayo manje panapa. Hanzi vari kuda kuti aite sei. Unoona nyaya these guys vanhu ava venhingirikina maCIO ndo imwe mari yekutambisa. I don't know basa rao nderei. I don't know kuti vanobva zvinobenefita chinyika zvanonga vachiita izvo. Ndo chimwe chiorganization chikupedza mari since USAID yakakatwa, World Health Organization zvakakatwa. MuZimbabwe munofanira kukatwa mamwe manhingirikini futi. Ngavaende vanorima, ngavatsvage mabasa, vatsvage something to do than kuti nyika irambe ichiwesta mari unzi nechidepartment chemaCIO. Chii chavanoita? What's that? Chatinongoziva isusu kunofanira maCID bo ngavagara variko, ndo vanhu vatotoda nevamwe manhingirikini madepartment epolice, not CIO. Basa rake nderechi, value yaanoedha munyika ndeyechi. Kungonzanzi vada kutsvaga kuti vazonodaiso munhu, vazonodidi munhu. Aiwa, ndozvinhu zvinofanira kunyatsogarawo pasi toti ichiti kutanga chambobvisa because patari Zimbabwe. So ndayanangwana kwanda anonzwa umwe achiti aiwa mona ZANU-PF ID uzonyaitirwa chiki, inoda kuti mutaure nayo lolo uchiita sei muchinzwisisa kwete kubva matanga kudidi. Vanhu vaiva vane indururani, inhubu. Let me tell you this, inhubu. Ende makatanga kuita zvinhu zvacho muchitaura lolo muchirizina, anobva atobuda kana president wacho. If you still remember achiti tichakutongai tichitongotonga muchivukura, mune makuti vanhu vari kukura ndope mune muchita peaceful, meaning ava understand language yekuti kutaurwa nawo zvakanaka, so havazvinzwisisi. Vatori neimwe yavanotoda kutonzwa iri different. I think we are sick and tired of this nonsense. Honestly speaking, we are sick and tired of this drama. Hazvichanakidze, hazvichatombovaraidze. We are sick and tired. Kuti imimi alright izveso munoti muri kuti toda kuti timbotarisa kuti uda kutarisa muzvipatara izveso muri kufambiswa mbiri marodhi ari kugadzirwa parodhi arodeso. Famba muHarare, marodhi ekupi, pinda kuWaterfalls, pinda munzvimbo dzakasiyana siyana, uzotiudza kuti akagadzirwa kupi, kunotaura kuti akagadzirwa. Enda kuna nhingirikini, enda kuna Glenora, famba kwakasiyana siyana kwese, pinda mumalocation, wozouya uchidairira nyaya yotono zvinomeka sense here. It doesn't make sense. Dautada kuti ningirina mova vanzi imimi wacho ari kukuvhurai brain wacho ndo watoda kubvisei. Vanhu vacho vanotodherera. But anyway, ladies and gentlemen, ini panapa ndipo pakukudzira zvekuita mava vanhu vakuru, you know what to do, you know what to want. Ini changu chete kungokuya ndingokuzivisai nyaya, ada awirira nazvo, asina kuwirira nazvo zvinenge zvava zvekwenyu izvozvo. So zvandakuda kuita panapa ndakusiyai muchiteerera pane audio manyama riri panapa nhasi. Pana baba vari kutaura nyaya yamaCIO maitiro avanoita nemapurisa. Handizivi kuti muhurumende munombaona mutemo wakaita sei. Handizivi kuti vanhu vacho kana vapinda basa racho vanombopusa zvakaita sei, kana mutemo unovabata sei, mutemo wavanoshandisa. Nokuti ndakazviramba zvokubva ndichiita grade 1 kuti handingamboiti basa rechisoja rechipurisa nokuti rakazara upenzi. Ndiri mugrade 1 imagine, ndipo ndaitaura nyaya. Chinondikatlamadza ndichokudai so. Kubva nguva yehondo iyo, vanhu vaiuraya vanhu, vaishuta vanhu vatema, maovheti vanhu vatema vaiva kuchipurisa nokuchisoja, ndo vaiva pamberi pakuuraya vanhu. Ndine rimwe gore randakambenge ndatumwa namai guru vangu zvavanhu kunotenga zvinhu zvandakanga ndatumwa nenguva yehondo. Kwedu kwanga kusingasviki mabhazi, chero mota dzaitoremekwa kusvika nokuti pane rodhi inonzi Chogoto
yanga isingajairiki rodhi iyoyo vamabika paya. Saka ndakakwira lift ikandiburusa kumabika kulangeni. Ndaburusa kumabika kulangeni ndakasenga bhegi rangu ndobva ndasangana nasekuru wangu aisenza kureliwe kwamasendeki. Takafamba zuva rikadoka tiri patauni pamasitoro epachaza panonzi pachaza anobva kunana Mberengwa. Takati tinoti tenyukire muchongoto takamisiwa takadedzwa nemapurisa. Tichienda kusekuru wangu ndobva vanditi mapurisa asina soja nokuti vaisenza mureliwe. Saka vaimboita vachienda kumabattlefield nguva yaSmith iyo vachinopfurana namakomrades. Vanga vachiziva vanhu ivavo nemamiriro avo nemaitiro avo. Tikasvika paya sekuru vangu vakarohwa nemupanga nokuti vanga vane saini yebhandi mumafudzi avo efuti. Ndobva vapopota paya. Vairohwa nomunhu mutema, murungu akagarapo. Murungu akazosimuka akati munhu mutema ndakukururisa bhandi. Ndakamukururisa bhandi nenguwani ipapo. What you are doing is not allowed. This person is the same like you. This is a belt zvarules that ari kusenza kureliwe. Aiva mupurisa wereliwe. Saka mapurisa ereliwe vaienda kuhondo kuti munzwisise zviri kuitika kuvanhu vehurumende. Ini nguva yese ndiri kutaurira namareferences ezvinhu zvinoitika. Vanhu vehurumende handizivi kuti havafungi here kana kuti chii. Ende munhu wacho unogona kusunga bambo vake, unogona kurova muvakidzani wake kana munun'una wake achimurongera zvinhu zvisina kana nebasa nokuti uri pabasa. Vanhu ava vane uyanga hwakawandisa neupenzi hwakawandisa mavari. Uri kutaura chaizvo my brother pauri kuti muchabhadhara pamunoponda nesuwo tichaponda, pamunorova nesuwo ticharova. Nditi havana basa naizvozvo vanhu ivava. Kana bichana vakafuradidziwa pfungwa dzavo. Handizivi kuti kana munhu ari mutungamiriri ari one havagoni kumurambira. Ukatarira izvezvizvi ivo ndo vanongoshandisiwa. Vana Shoni havashandisiwi. Zvibvunzei, ngavazvibvunze vanhu ava kuti why Mnangagwa achitora vanhu vake achiisa kumaposita kumusoro. Ivo vachishandisa chavangova vashanda vamwe. Mushoni akazvagwa zuro riya vari mubasa asi vanongova kure uko havatarisiwi. Shoni ava kuvaforoma, Shoni wava mwari wavo. Chikonzero icho havachioni. Sei? Dambudziko ravashandi vehurumende vakanyanya kupusa, vakanyanya kutevedzera mitemo isingafanirwi kutevedzera. Hakuna mwari panyika, hakuna. Panyika tose tiri vanhu. Mitemo yamunoisigwa iyaiya yakamunoona iripo mune kodzero dzokuiramba. Saka kune kodzero dzavanhu. Haungavurayi hama dzako nokuti meja ati ndanovauraya. Hazvishandi izvo. Tanga kufura iye ipapo. Zviri nani ufugwe iwe urawe iwe wauraya iye. Ndizvo polisi ndoda kukupai. Mose muri kuarmy, maCID, maCIO, mayouth ezanu. Kana manzi ndamunouraya munhu, urayai iye first. Ango group renyu, urayai iye chete. Kana ari sai mukuru wenyu mushutei. Mugourawa imwe mashuta iye. Muchaona zvinhu zvose zvichidzikama. Nokuzvitisa kwamunoitiwa. Uya unenge achikuti nda iye vana vake havapo pamuri. Nyange vakaita masoja havabuyi mugroup renyu. Vanenge vaisiwa kumwe kune security yokuti havasangani nevanhu, havaonekwi. Saka chiitai kuti purani yandakupai iyo ndiyo yamunofanirwa kushandisa. Panouya mukuru wenyu achiti ndamuuraya munosunga vanhu,
imwe dhura iye handiti kana mamudhura moti takamudhurira kuti tinodhura vanhu saka totanga iye tisati tadhura vanhu toda kuti zvakanaka here kana zvino kana mati zvakaipa toziva kuti totenderana kusina munhu uchadhurugwa. Ndo zvarehwa naGesa izvozvo, ndo zvarehwa naMukoma vari kutaura kuti imi muchaponda sigokuponderai vana venyu. Hazviwanzokuitika munyika asi nokuti nevanhu vo takazungaira tikwanise kuzvimiririra. Ukatarira muZimbabwe chimusikana chiduku duku 1 chinogona kusunga mamits about 10 chiri 1 kunzi batanai mavoko ande hamuna zvamunomuita, batai munhu muvhu nemakumbo muurayi. Zvamunoita pamunoenda kunoba zviyani utai izvozvo, motora futi mochirakasha choenda chisina futi, motora bhutsu, motora bhandi, motora nguwani yechiporisa, anenge atosungwa ipapo. Chinomhanga rinoda kuspiridize. Kana matora maporisa, mukatorera muporisa nguwani, bhandi, bhutsu, achinda kukamba anosvika kuspiridize uko anosungigwa izvozvo nomutemo zvaindepo. How did they come to take that? Chero vari vaviri unotora zvinhu izvozvo muri 10 mune mvumo iyoyo, mune kodzero, mune simba rokuvatorera. Vachinosvika uko vanosvika vachienda kuspiridize before musati mabahwa vaita sei kuti vatorerwe. Saka ndozvandada kuti ndikubatsire nazvo. Ndino hangu muchitaura nezvazvo vanhu vari kuchiporesa kuchisoja ndingangoti hurumende vesecurity havakanyanya kuvata, vakanyanya kudhakwa. Mitemo yavanoisigwa haina kunaka and havazvioni. Nditi ndo zvekurangwa naGesa, ndo zvinoda kuti zvigadziriswe naGesa izvozvo kuti mitemo iyo ipere. Saka ndakukumbirai, ndokutenderai, ndokukumbirai chaizvo kuti chenjerai imwe vanhu. Zvinotaurwa izvo zvinogona kumukirai mangwana. Katarisa ngozi dzina vanhu vanoponda vanhu vachitumwa, hadziko kumba kwavanhu vanokutumai kuponda vanhu. MuBhaibheri chaimu makatonyorwa kuti anokutuma kuuraya haana mhosva, une mhosva ndiwo auraya. Wabona zvinoita? Vanhu vanoshanda namagwaro kuitira kuti kana voenda kukoti vagona kusvika kuti wakauraya ini handida kuuraya, munodii kufunga wakauraya ende hamuna kufa akazwa kuti ndini ndakamutuma, anoramba kuti ndakamutuma. Saka zvese zvivana nemunangagwa vanoenda vanozviita vachiitira kuti vagoramba, saka vasingaisi vana vavo paface front. Wabona, paforefront vanozoisa vana vavo pazvigaro zvokuti vanenge vachingotaura vari kuofisi, vari muofisi. Saka imwe manje ndimune mushandisiwo, moisiwa paforefront woperera ipapo. Ndo zvinoitika izvozvo. Tinokutendai.